Unza shangu dzangu. Ngano ya muno unzirwa neve Sarura Kids. Teerera ivana, ndikudze ngano. Yogai kuti pandino kuti paivepo imi munoti dzefunde. Andite? Yeah, okay, ngatichitangai. Paivepo. Mukomana ainzi Farai. Nasi ndikuda kukudza nyaya yakaitika kuna Farai. Asi tisati tatanga chimbotarisa mufananidzo uyu. Ichi chinonzi chivana. I shangu. Dzokororai. Shangu. Amagona. Ngatichitanga ngano yedu yanhasi. Farai ari kutamba panze. Anonakidzwa nekutamba nebhora rake. Baba vari kudedzera. Farai! Farai! Hunza shangu dzangu. Farai amhanyira mumba. Apinda mumba mekubikira. Anga wane shangu muno here? Ngati tarise tese mumba mekudyira. Mune, ndiro, tinodyira mundiro. Mune, gaba rehuchi. Farai anofarira huchi, asi hakwanise kusvikira. Mune fridge. Tinoisa chikafu chedu mufridge kuti chisaore. Mune mutsvairo. Mutsvairo unobvisa marara anenge adonhera pasi. Mumba mekubikira mune stove. Mai vaFarai vanogara vachibika chikafu chinonaka chekuti pano pa stove. Vanobika nemigoti nezvipunu zvekubikisa. Dzimwe dzenguva vanoshandisa magraves. Magraves anobatsira kuti vasatsve kana vachiburisa zvinhu muoven. Hove yaFarai inonzi Dolly inogara home kitchen. Asi muna hamuna shangu nai. Titarise kupi futi. Unofungei? Tiendere mumba mekutandara. Tapinda mumba mekutandara. Farai anga wane shangu muno here? Ngatitarisei tese. Muno mune chigaro. Baba vanofarira kugara pachigaro pavanobva kubasa. Vasiya shangu dzavo pachigaro here? Ah, bodo. Ngatitarisei kuti. Mune runhare, tafura nechigaro chababa chekuitira basa ravo. Hapana shangu pasi petafura iyi? Hapana shangu. Farai ashaya shangu mumba mekutandara. Titsvage shangu kupi? Farai apinda mukorido. Mukorido mune masteps anokwira kuenda kudzimba dzekurara. Mune tafura ine marura. Mukorido mune mufananidzo pamadziro. Ona! Shangu dzababa idzo! Tadziwana! Handei tinopa baba shangu dzavo. Maona vana, Farai azofara chekuti pano paona shangu dzababa. Apa ndipo panoperera sarungano rwedu. Tozoverenga imwe nyaya mangwana.
Kana mafariro ngano yedu yanhasi. Tinyayo pakanzi subscribe. Mudzokewo kuzonzwawo dzimwe ungano dzedu pasarura kids pano pa YouTube. Muva nezuva rakanaka.